panguva ino chokwadi chiri kubuda pachidamike yeZimbabwe kuti ma-factional fights ari kuitika the ruling party ZANU-PF asvika kuma-deadly levels. Panguva ino kunoonekwa kunzi even those ZANU-PF members, especially vanhu vanoccupy ma-high post, navo vakutotya kuti any silly mistake panguva ino aiwa unoenda any silly mistake ukangosuspectwa chete kuti against the regime kana kuti uri kusapota VP panguva ine munhu anenge akutotyira ramangwana rake. Sanapena mashoko ari kubuda panguva ine atiri kuona kuti aiwa the Mafiti dynasty panguva ine iri toriwo nenharo. Ndongosubscribe like on the bell icon. Majara jaro sambura posta this picture amuri kuona buda nyora chiti in Madeviland Mnangagwa and his Midlands cabal who are the custodian of Mafiti dynasty are targeting Dr. Sitemiso Nyoni, who is accused of working with Dr. Obed Mpofu to tell the region against ED. Mpofu is not my best fan, but ZANU-PF structures within the region must support him. Thomas Karubuda Pangwa Innovations Iowa, Pangwa Ina Stembiso Nyoni, they are now being accused. Kuti Iowa Varukushanda Nana Obed Mpofu, kuti vauya vachitena Iowa the regime, kuti vauya vachitena ED Mnangagwa down. Mashoko arikubuda panguva inatukuna this is also another attack. Arikuonekwa kunzi aiwa these people very suspected kunzi vari kuoppose the regime kandi they are opposing the 2030 plan. Panguva ino is either you be fired kana kuti unozongonza kuti ringe akusina kana kuti ringazosangana nezvakati. Mashoko arikubuda panguva ino kunyatsoonekwa kunzi aiwa the game inotambwa the ruling party ZANU-PF haisi tomborisave zvekudaro. People must be watchful, people must be mindful nema decisions anenge achiita, but chokwadi chinozikamwa kuti people they are now tired nezvigananda. Vanhu vachada vanyatsoona kuti our own country panguva ino is been reduced to ashes. Kana comment section yedu muzamafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, share on the bell icon.